Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani, please subscribe and turn on the notification bell. Malike this video here, mashare this video kune hama neshamwari here. First update inyaya yemukadzi uyo akatorerwa murume wake neshamwari yake. Vadikani, pazvinhu izvi zvinonzi marriage, usatrust shamwari yako. Zvinoitika zvakawanda, zvinoitika hazvizikanwi. Mukadzi uyu ainge akaroorwa nemurume wake. Zvainge akaroorwa nemurume wake, ana bestie wake waitrusta. Bestie wake waitrusta uyuyu akazosvika iye pakutorera sahwira wake murume. Atorera shamwari yake murume, abva abatwa nemuridzi wemurume uyu. Zvikanzi, "Sahwira, wakanditamba hako kawadhi, wonawo kurara nemurume wangu, zvinomeka sense here? Wakachivei?" Shamwari yanga ichitaura kuti, "Ndakachiva rugare rwawaipiwa." Dakusiye muchiona vhidhiyo. Wapedza kuona vhidhiyo, tozviona fuka mucomment section. Hanzi, "Takashandisa hedu protection. Usandidaro sahwira, usanditore vhidhiyo." Mashamwari aya, vakadzi, tofunga mabva madzidza kubva apa, varume mabva madzidza kubva apa. Ngatione this video. Bvisa hako phone. Taura. No, bvisa hako phone. Haukwali mashoti. My sister, we're all looking for a way to survive. Murume munhu waunoziva? Mira, mira. It's fine. Murume wemunhu wandoziva. I know you're safe. I know you're safe. And ndokumbira ubvise phone. Some things, they're just confidential. Chichiri confidential pakuda nemurume munhu? Maybe ndokumbirawo. Ndakutadzira, but ndashandisa protection, handi? Ndichingobvisa phone. Washandisa protection nani? Taura kuti kana kuti nani? Kudhara ikoko, kudhara, ende kahwani chaiko. Uchingobvisa foni yako. You also need, you have a future. Do I after this? Do I nyatsondiudzawo, sisi wangu, tatadza. Everything has a wage and you have to pay for it. Ngopfugama pasi apo, umboti sorry wakapfugama. I will do it. Pfugama hako pasi. Pfugama pasi ya kokono, pfugama pasi apo because unondiziva, ndakakuperekedza kumba manheru. Handina kuramba. Tipfugamire pasi, tisori iri migumbo vanizvi. I'm sorry. But okay, is that supposed to be on a camera? For what? Asisi song. Next update, next update iupdate yemukadzi uyo arohwa chadonha mutauni. Vadikani, zvinorwadza, zvinosiririsa. Da kusiya muchiona vhidhiyo. Wapedza kuona vhidhiyo, tazviona kufika comment section. Ini saHatirari ndopa kuzivisa zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatione this video. Zvoitikaka atiti. Mamuona kupi? Tasangana ukoko, handiti? Panata angachitaura nyaya yebasa, chichichichi, handiti? Sainini hangu ndoda chibasa, ati hande chichichi, anatoti abva atoti chichinbhendi kupatakura chihandbag kauyu. Hapana. Saka imi mungangopa munhu bhegi gulezi muHarare, mukungopa munhu bhegi? Ah, you know the typical, my guy. Ain't nothing new. Apo foni nyowani yangu yacho zvese atora, handina mbozvifunga ini. Atakada mari yebhazi. Saka ati ari kuenda kumusoro kunoitei? Angoti tikuenda apa, atonditi mira yapa, handisi kuziva. Toshandira mahara ina, handana mari kana yebhazi kana foni kana chihandisina. Ndakatotengera mwana wangu foni kuti ndikutumira. Aiwa, ndiye munhu uyo, endai munoripota nyaya iyoyo iri. Iripoti isusu panapa tine makamera tinokwanisa kuzongoona footage. Eh, iripoti yenyaya ndamoripota pasenza wako kana pa ah, Kana pana first first nasilundika. Ah. Moiripota bhozi vamwe vacho matsotsi vamwe vanenge vachizikanwa nepolisi. Panapa isusu tokubatsirai nefootage. Kamera ichakubatsirai. Toona kuti matorerwa sei. Ndatora zvinhu zvangu zvakawandisa ndoita. Mamune chii nechii. Next update, next update inyaya yemashops ayo akatsva nezuro muguta reHarare mutown takuenda kuna Cameroon ndokwakatsvira matuckshops aya. Atsva vanhu havana kuda kubatsira nguva yaitotsvawo mashops aya vanhu vailutawo vaitotorawo zvinhu muzvitoro vachitiza nazvo. Ndakusiya muchiona vhidhiyo wapedza kuona vhidhiyo kari kashort vhidhiyo yako wapedza kuona utaura zvaunofunga kucomment section inisahatirare ndafunga kusiya tosangana zvekare munguva inotevera manje manje so much love. Ah, pakaipa pakaipa mahwani izvezvi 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 pana Cameroon izvezvi kumatakshop uko vanhu vakutongotora zvinhu mashopu because pari kutobvira singaite vanhu vakutongoluta vane vanhu vari kulutawo. Ah, pakaipa. Ah, pakashata ndati pakashata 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 pakashata.